the voice of Africa. Miss Lynn. Miss Lynn, room urusea muskundinzwe. Titende. Ona wangu kawana Miss Lynn vanongoonerwa tiri pano pabasa but kudzimba dzavo kuvanenge vakadzika makuti hlo. Ndakasvika kumba kwavo uko paweekend apa. Vangu vanidana zvikanzi pane stovu isiri kuita moshi saka uya utigadzirisewo ndimai vacho vakadaro. Unozoonekana ndine mazi expectations kuti but chakafukidza dzimba matenga zvatinoona tiri kunze uko sandizvo zvatinozoona tasvika mudzimba dzevanhu. Pamba pavo ukapasvika sahwira unogona kufunga kuti hapasi pavo nekudada kwavanoita kutionyera muglass set city type yavo. Sahwira ndakatanga kukatyamadzwa negedhe ravo. Riri nani haro unoona kuti ndopo kupinda napo asi pakubuda chero pawabuda napo. Ndakasvikapo pamba pavo kungodada tiri pano pabasa vachitionyera muglass secream soda asi kuti tisvikewo pamba pavo vanenge vosvoda. Vanotsvinyirei nhai misu takangofanana kuti ifinyamisira zviso zuva nezuva setisakambovanana. Akasvoda ndasvika pamba pavo. Mazuva ekutanga ndaiti ndive kumadheudheu uchiti ukamuti hesi kanaka kupindura wenza vhudzi richiti nyaunyau. Vanozvishongedza vachisiya pamba pachinyangadza. Chinochema netsvina chivanze chinosheya nochinyaradza. Dai kuchena kwavanoita kuriko kunoita pamba pavo vangadai vachipisa. Kuzipindai mugare pasofa raiva rakaboorwa nemakonzo echirume. Iwo matiles kungoona kuti akatengwa ari machena asi akaguma kuchena pakadzingwa vachena. Mamhororodzi pakicheni unit ungati inombobuda misodzi ine dhaka. Endai munozvionera pamhino seEverest kana muchiti ndine daka. Ndikanyatsotsanangura parasi pamba pavo. Vapei mvura yemufiriji inotonhorera ichingonzi bhenengu zimwe yakutu semune chidembo ndakamboda kudongorera. Yaikachidza ndakatozoita unhu hwemandiri iri mumwoyo ndoma ndakakosorera. Kupiwa mvura yakurova huro nhatu mai vangofunga iwe vari pachitekete. Ndozvireva seiko kuti mumvura makanga mune bete. Maisa basa yakavhara zvakawanda pamba pavo. Chiuya imooneka chitofu chatati muzogadzirisa mukwasha. Chaingobaka saa chipisi. Chakazvitanga zuro tichida kubika machipisi. Chaiva chakati mbuu neupfu sevanobikira pavanogaisira. Chitofu chapera basa ndaitosheya chavaichigarisira. Dzaingova nharo ndaitosheya kuti chaidii pamba pavo kunge pamuseum. Ndati shande ndakazobvunza chimbuzi ndoda kuzvibatsira. Kuti dhoo bhenengo zvive ndizveiko murume mukuru wakaita seni kugara pachemba yakanamwa netrina pon. Ina hangu zvokuisa nyama yangu panjodzi nebwone handizvigoni. Kunoti muchemba kudaiso. Ndakazvibvunza kuti ko mukombi nangoshinga wani ndikaitira pana sekuru soro. Zvingaita here kungosvika pamba pavaridzi nokuvaudza kuti chemba yakatsamwa. Zimwe pfungwa dzoti ukashinga ukagara uchanamanura pakanamwa. Pakandishungurudza pamba pavo. Ndakazonzi chaita chikafu. Ndikati maiwe nhasi ndoita machikichori. Kunoti kunoona parboiled rice ine tsanga dzinenge bhogo. Yanga ine supu inenge masosovori. Vakandikuvadza neumwe mupunga usingazikamwe ndichifunga kuti vane basmati. Kuzoti ndimwe tii yaipisa zvayo isina kana mukaka Ellis Brown zuva richipisa maskati. Iyo supu yacho usandikuvava ikoko kunge yabikwa nevukuzungu. Haiwa dai vakandibvunza vasati vabika ndaiti zvangu ndoda nzungu. Yandiro yeAfrica achangobva mukusvika. Thank you so much.